right, mastreets esocial media, aiwa zvanhasika ava ndakamira nawo ndo vari kupisa zvamaimhanja varume ndakamboona murume achishaudha nekutuka nekudika ndikati ndoda kumbonomuona kuti simba rake chairo riri papa handiti Blajaini chibaba zviri kudidi aiwa aindofara kana muchifarawo mudara wangu handiti zveshuwa pakomedi zvamaimhanje ka chimuti ndimunacho kudaro here mudara zvokutorevesa chaizvo ina ndizvioni mutofanira kutozviona ina nditozviona mutofanira kutozviona ndizvioni chekutanga handiti mhuri yezimbabwe ingada kutanga kuziva kuti anombonzi Blajaini wachona anombonzani zita renyu kuti munonzani ndiBlajaini ndere kana kuti repachitupa alright tisinei mhuri yemazimba zita rangu rekuberekwa ndonzi Clayton surname chinzi Anderson kumba kuri kubhindura chitupa changu chinoti 05 alright makaberekwa mugore ripi Mr. Clayton ndakaiti mboti Clayton ini ndakaberekwa 92 alright birthday vamwe vada kuziva kuti vanoshare nemi birthday waiva musi wani wa 19 February 19 February mwedzi werudo munyepe month of love alright kuchikoro makaenda kuchikoro kupi kuchikoro ndakaenda kuchikoro kunonzi kumareserva kunonzi kwachireka showground Dombo Shower Road Dombo Shower Road kune chikoro chainzi primary school chireka kuzonzi secondary Murembe secondary school alright mukuru kuti makaenda kuchikoro mukagumira O level here A level magumira papi nenyaya dzechikoro nyaya dzechikoro dzatina zoenderera mberi nyaya yekuti takaperera form 3 nyaya yekuti vaindiriritira vacho ndo wakakasika kushaika panguva dzandaifanira kuenda kupi kuchikoro saka ndanga ndawe munhu wekuita se utongotira saka ndasasakwanise kuzvibatanidza ndiribatanidza muri mega alright tichimbodzokera kumashure tisatauya kumakomedi upenyu hwamakakura muchirarama upenyu hwamungadescribe muchiti hwanga hwakamira sei kubva muchikura kusvika pari nhasi makakura upenyu hwakaita sei ndichidaro mukoma wangu nyaya yekuti mukukura tanga tiri ngori vanhu vaishoropodzwa chapozi indakatora majinzi amhomuzi wangu mama wangu ndiwongaro wapfupi like pongo chichi saka vakabva ngotorwawo nemunhu murefu saka vakabva ngoshandisawo mai vangu panguva dzavadaita sei washandisa akabva asiya vamitisani mama wangu chichi saka zozodaro kuti mhomuzi wangu azonotizira kumba kwababa mhomuzi wangu anga asati aqualifya kaziva anga nemweche mukadzi saka nzi handidi muroora mupfupi saka tirango tanga tingori vanhu ungoti avo ndo vakangodai avo ndo vanodai chingobatsiranawo nevamwe mukurarama kuti hapana zvekuita se zvekuita saka ninge muchingovavarira kuti tikutiraya pamwe pake tisingatiraya zvichinetsa zvidaro samhomuzi enyu vari kupi mama vakatisiya vakashaika vakazoshaika alright so pamaikura nevamwe vana nharaunda handiti tichitarisa stage akuwo sezvamataura kuti mhomuzi wenyu wapfupi imi momo matora majinzi amai mo amaitawo chi mupfupi vanhu vaikugamuchiraiwo sei kugamuchira kwangoita ndongoti chingoraramawo nevanhu zviremawo zvingori apo ndezvekuti vanotifarirawo ndo vanoti uku kunyoresawo nechikafu chichi vamwewo ndo vanongoita kuti ngatishandei tese kuti tiwanoita sei kungorarama alright okay samaberekwa muri vangani mumba menyu so far takaberekwa tiripo 3 2 vakashaya vakasara nini 1 alright saka kubhindura makazobva sei makuya muno muguta reHarare uye gore ripi ramakabva kubhindura makuya kuno aiwa kwarari kuya taiuya but tanga tasingakwanise kuti tisingagare kuno but kuya togona kudarikira toenda kana kuti panenge tichiendawo chingodai nekudai
saka at the time takazongowirirana nawo nevanhu vanokwanisawo kuita sei kuva nodzimba vatangoti guys tingobva kutibhindura vataya kupi kuno kuHarare. Alright, hande panyaya dzekuacta, nyaya dzeacting idzi makadzitanga rini, makatanga gore ripi? Zvekuacta izvi zvinhu zvanga zvagara zviri mandiri, but nyaya yekuti semunhu mupfupi pano vanhu varefu vakawanda nomwe chimwe nyaro chingoti hazviite saka pakazoita 1 2 3 vanokutsigira ndopavanenge vakutoona kuti zvinodai nekuda. Saka imimi kuti muzokwanisa kuziva kuti talent riripo igore ripi? Kweti 2016 takatanga tiri kubhindura, tatanga kuwirirana muNdarama Cheso. MuNdarama Cheso munhu angori munhu akangondifarirawo kupfupika chichi, saka munhu aingondifonera kuti uya kuno uya kushow ndikuridzira kwakati, kana kuti une mari here handi kwakati ndikuita sei ndikuridza, akapedzawo kuridza ondipawo mari ndikuita sei ndodzokera padeni. Saka munhu akangonditi munhu akangonakirwawo neni akangoti amufana wangu mwiri wako iri freskable, nokwanisa here kutamba magitari. Ndabva ndakati inini mudhara zvamunoridza ndizoita sei handizotadza. Saka tichigara tisikudaro tichingoraramawo, munhu akangonakirwawo neni kuti nyangwe vachiita practice vanhu vanongondidedza kuti Giant uya tanga kuita practice, kana kuri kushow munhu anga asinganyare neni kuti tingakadedze, but aitondidedza wamwe wapana wese wombomira kutonzi maiti kuratidzei munhu mupfupi panapa wandofamba naye mufana wangu. Saka ndanga ndingoyo munhu aitamba zvokuti zvinodadisawo zvinomwisawo mvura. Saka at the time ndakabva ndauya kunoko, pandakatanga kugara kunoko ndakatanga kugara ndichiita zvekutengesa mafruits zvezvo. Saka ndasangana namukoma lavo mufana wangu izvezvo zvavaita pakutamba pamacheso, pane zvimwe zvandakatoona kuti iwe unokwanisa sei kuzviita futi, wakaona. Saka munhu aingonditi Giant chimboita comedy tonoti inobuda here, muona munhu aingondinyorera ndichiita zvinhu zvezvo zvichiita sei zvichibuda. Kupedzisira apa tatodedzawo namukoma Sekalazi akanzi bye iwewe unonzi Giant but wakunzi Black Giant, muona. Saka brand name rekuti Black Giant kuti izonzi Black Giant ndiSekalazi akapedzisa kuita sei